Now, manage my answer do the ocean one. I've got a question. Munhu wese ane mari ari mushonga here. And kuita mari is it a sign yekuti une mushonga? Kana kuti uri musatanist, kana kuti uri occultist or something like that. Please, chimoyazombonudzawo because hey, this one is like it's confusing me. If this is your first time to be here, don't forget to subscribe. My name is Kundai. Regati mboyatsokudza sendiri kutaura nezvenyaya panonzi DJ Stavo. Ndofarira DJ Stavo pakuti vane nguva dzavanotaura zvinhu handisika vanenge vachitorevesa zvinhu zvavanenge vachitaura handisika. So I think vatara zvinhu izvi vanyatsofunga nezvazvo after seeing so many things that were said that are bad about people who are rich handisika. Let me tell you something. Apa panzitaura specific individual ndiri kutaura nyaya yekuti vanhu vane mari, munhu akangoita mari even kumaraini chaiko chaiko, munhu akatongoita mari anotanga kutonzi aimbavha kana kuti ane mushonga kana kuti akazoenda kunokumbira akazoenda kunoromba, akazoenda kunigeria, akazonopiwa dhigirikini nanhingirikini. So many things are said nekuda kwekuti munhu aita mari. Bvunza wangu wachiti kana kuti is it an issue yekuti isusu mazimbabweans, kana kuti is it an issue yekuti maafricans, kana kuti is it an issue yekuti like izvi zvonyatsondinetsa sekuzi wakandoita ini nangu. I always say this, vanhu vakaromba vacho vanonzi vakaromba. Pana vamwe vanhu vatoita zvekutoratidza kunzi uyu akaromba ende vamwe vanotozotaura kuti inini ndakaromba. Andonzi vanhu vacho vanenge vakaromba ivavo kazhinji pandonyatsotarisa saka ndozva vamwe akarombira here kwezi mari yacho yasimborina bozi kana achiti mari tiri kurevei. Anoona inogona ina kutanga kuwanawo kana ka$1000 per month anditi ndotanga kunzi dzaita mari saka dzauda kutozita ndenge ane mushonga akazodai. Bozi mari kana tikati mari hatina kuisa like hatina kuisa inonzi chie hatina kuisa nhamba. Tikati mari togona ngechiro $, togona ngechiro $10 million, 10 billion yese imari andiunza. Saka chinozoitika njedeo munhu akangoita mari anotukwa kana tiri maafricans. Anotanga kunzi isaid anonzi akaba ane mushonga musatanist or something like that. Hapana panombonzi munhu ane mari chaiyo chaiyo. Kashoma kuti munhu anzi ane mari chaiyo chaiyo. Ende zvinosvika papoindi yekuti munhu akaita mari umbonyatsoteerera, umbonyatsozoongorora, ukatambudzika iyoyo, ukatambura, ukashaya mari, ukada sei hapana munhu anombozvitsvaga. Kashoma kuti vanhu vatoya vachitoti naini ko munhu atambura strike kana kuti munhu arikushaya mari kana kuti munhu anyanyoita zvikwereti toita sei kuti timubatsire. Even government chaiyo hapana panombonzi aiyo wanyanyoita zvikwereti mina tikubatsire tikutsvagire mari yekuti tikukavhire zvikwereti zvako, kana kuti wanyanyoshaya mari yekuendesa mwana wechikoro mina tikubatsire. Kashoma kuti zvinhu zvizvi zvakadaro zviitike. But itanga kuita mari, ukatanga kuita mari unotoona mupurisa auya anonzwa vanhu vezimura vechiyo vachizoongorora kuti iweyo mari yako iweyo yabva kupi. Unzi da kuti nyatsobatisisa the way of seeing things here, kuti iweyo kana usina kuita mari hapauye munhu achiya kuzokuaudita kuti sei uri kushaya mari. Hapana munhu anoita investigation yekuti sei vanhu vari kushaya mari. Hapana munhu anombonyatsotsvaga kuti sei vanhu vari kunyanyotambura kudai so. Hapana. But ukaita mari panotonzi mutsvagiridzei, muite life audit, muongorore kuti aita mari aiwana sei. Saka does it mean kuti vanhu vafanira kunge vachiita mari? Hapana tichita even chiro zvinechekuita nenyika kana kuti izvi zvinechekuita nevanhu muraini chaimo chaimo. Ukaita bhegi unotanga kunzi iwewe waita bhegi sei, mari iyoyo yabva kupi. Ende kazhinji kacho vamwe vanhu vanenge vachitozviziva, vanenge vachitoziva kuti Mufeso yakatanga asina mari akatombotangawo kutombotengesawo kana ma-CD handisika atengesa ma-CD akazotanga kutengesa akatongotanga kutambisa kana magemu handisika atambisa magemu akazotanga kuita zvekuita gasi, akatanga kutengesa gasi, vaatanga kutengesa mabhero ehembe, vaatanga kudai. Makanyatsomuona achisimuka vatenga chimoto chake chakadhakadhako, vazotenga iyi bhazi. Mune muchanatsoziva mastages vaya, mune muchanatsoziva mese. But mastages wayo kana makutaura nevamwe vanhu munoajamba motanga kuti ane mushonga, anofanira kunge akaenda kunoita ngirikini. Does it mean kuti vanhu havafanira kuti hakuna kana any other way yekuti munhu aite mari, kana kuti munhu anokwanisa kusevheredza mari ikakwana kuita zvinhu zvaarida kuita? Please, I would like to hear what you think about this, and ndineshungu yekuti munyatsondiudzawo. So this is something that mukoma wangu anonzi DJ Stavo said apapa. Hanzi wese ane mari unonzwa zvonzi ndeye mushonga kuba oro anotengesa madrugs handisika.
saka sei uri kushupika iyoyo neinformation. So now the question now is, iwewe kana uchitaura kuti vanhu vari kuba, kana kuti uchitaura kuti kana uchida kuita mari mazuva ano ingotanga chechi, ndogara chinzi vanhu vachitaura mastatements hanzi kana uchida mari chingotanga chechi. Saka iwe kana wakuziva kuti mari inowanikwa nekutanga chechi, wadii kuitanga chechi, uri kutamburire? This is the question that the man is asking. Uri kushupika sei iwe une information yekuziva kune mari? Uri kushaya mari, une zvikwereti, mhuri yako haisi kunakirwa, iwe wacho hausi kunakirwa neupenyu. Uri kuziva kuti mari inobiwa kana kuti mari inoitirwa mushonga. Uri kudii kunoita mushonga wacho? Kana kuti mari inobiwa, kana kuti mari inotengeserwa madrugs. Kana uchitoziva kuti madrugs ane mari, wadii kunotengesa madrugs acho? Especially nyaya dzechechi, ora tomboti zvimwe zvese zvinotya kuzosungwa. But ngandimbotaure nyaya yechechi. Iwe unoti ngoda kucha mari anotanga, ndinoziva kana uda kuita mari mazuva ano unongotanga chechi, kana uda mari mazuva ano unongotanga chechi. Tanga kaiwewe chechi yacho, tione kuti vanouya here vanhu 4. Wozikona zvoitika pane mambo ekuti iwe unoona kuti namagaya vanoita mari nechechi, vanoba mari dzevanhu, handiti nechechi. Iwe kuri kunzi ngandimbokupai kana kascenario, handitika, kana kuti let's say kana kuti Prophet Makandiwa, handitika, UFI iyaya. UFI inini ndakaita time yandakambonzwa zvichinzi kunoita vanhu vanogona kusvika kuma 100,000 even kuna Prophet Magaya, handitika. He has got over 100,000 people vanowafollowa, handitika. Tomboti one day iwewe sezvauri izvo zvawakaita zvakaita izvo, wobva watonzi right naProphet Makandiwa, wotonzi right shamarika, inini kwete kuti vanongosvika vachingokudza, vanotoenda newe kana pamberi pechechi yese, wobva wati right, inini ndaakusiya uyu nhingi iwewe manje. Uyu nhingi uyu ngauye aite iye muridzi wechechi kana kuti mutungamiri wechechi, ndiye hamutungamiri wechechi. Wobva watonzi right shamari, wamutungamiri wechechi. Kwete kuti hatisi kutitanga, tiri kuti chechi iripo kudhara. Itoripo kudhara ina vanhu 100,000, itori nemachichichi, itori macheya nevanhu president worship chichi, zvese zviripo. Handika, wobva wanzi right ndiwe wamukuru wechechi. Unoirana here chechi? Chero zvikanzi waita kosi, ngatitombotonyatsosvika kosi, wagarawo pa, chero ife uri mufundisi, wanyatsogarwa pasi, wanyatsodzidziswa wanzi chechi unoirana so, unoirana so. Ukaparidza nhasi iwewe, next week vanhu vanodzoka here vachiteera zvautaura? It's just a question. Ungazoti ndakakumaka. So kana ukanga wanyatsofunga, just be honest with yourself. Do you think that you can do that? Because ukaona munhu akwanisa kuti nhasi auya kuchechi kwako, handitika, uri kutaura vanhu vakagara iwe uri one, ndiwe wakamira vanhu vese vakagara vanoteerera vachinzwa vachitaura, Jesu akazodai akazodai zvikazodai, handitika, wotaura wopedza. Next week vanhu ivavo vakadzoka, ukunzwa, vokuteerera futi. Next week vodzoka vachikuteerera futi. Saka unenge hatanga shuwa chechi. Because what I know is munhu anokuteerera vachitaura, akanzwa vachitaura zvina musoro haadzoki. Harunyatsoonzwa zvangomane paYouTube panapa, umwe munhu angashoti chichichi vanhu vachisvika vachitukirira vachitaura zvina basa. Tanga YouTube channel, it's free. You create your own YouTube channel, woenda apo woti vanhu subscribe hai, woona kuti vanhu vanosubscribe hai. Because vanhu vanosubscribe kana vaona paine. Anyway, let's just leave it like that. So this is what DJ Stavo said. Hanzi wesa nemari unonzwa zvonzi ndiye mushonga kuba urotengesa madrugs. Saka sei uri kushupika iwe information? That's the question. Why are you shupiking if you have got the question, if you have got the information? Then someone said hanzi zvakafanana neanoti uri kunakiswa nemakeup or mafilter. Iwe uri kushupika nei iwe une information yakadaro? Uri kutoziva kuti mafilter anoita kuti unakirire, uri kutoziva kuti makeup inoita kuti unakirire. Tenga wakazozve makeup woita makeup onaka. Kana kuti shandisawo foni yako iri nemaapplication, tsvaga application yacho yemafilters, woisa mafilters onaka. Human beings are funny creatures. So I would like to hear what you think about this one, and you know what, as usual, I'm gonna see you in the next video.